Guys, makona live yanga irikola nezura nditi Gabriel Mafunde kune vasingati Gabriel Mafunde takambominda view pana pakudhara achine vakadzi 3 tichakutanga diaries akamboya panapa aine vakadzi vake diaries vakatubveke mvenge I think diaries ichangotanga diaries ichangotanga aine vakadzi 3 zvino ave vakadzi 5 guys toda kuti timbonesana just a little some small pointers that I saw yesterday. How many makona will say one vakadzi ava vese makona also kuti vari happy guys. Do you think those ladies are happy? Chokuti so very genuinely happy. Kana kuti mwene webawa makamuona say mwene webawa. Hands we are happy to pamwe we are one happy big family and shama 35 vanita 5 some kumba kwawo vanita 5 some. I don't know guys. Anyway 25 some pamwe kuspice achi bedroom life yavo kuti zvinakidza and stuff like that. Antika but kune wana anonzi apa anogara kumba kwavo na mbuya vakachengeta family and vakadzi ava vese it seems as if from what I saw vakadzi ava vakatende kuchikoro handimaona vakatende kuchikoro vari nani kunze kwechi number 3 or number 4 handi ndiye anenge akaningirira but vamwe vese ava vanenge vakati vari eloquent even muchirungu chavo muzvinhu zvavanoita vanenge vakati ende kuchikoro kaisi vaita zvatiri happy hanzi barika harina mboshata and pane mukadzi wokunakawo ndiani maka achitaura kuti hanzi pekutanga I was like achiti ndine vakadzi 2 ndikati 3 une vakadzi 3 who don't ever settle for a married man but later on hanzi nekujaira ndakapesa ndakutoda izvozvo kunzi pane vakadzi ndobva ndatozoendapo saka it doesn't even bother us kuti nhasi ari kuvatana nhingi kana kuti ari kudini guys imimi what's your take on this one plus murume ungataure chokwadi guys hanzi ndovada vakadzi vangu vese zvakaenzana zviriko here zvokuti rudo rwakaenzana rinopuhwa vanhu 4 guys 5 zviriko here pavakadzi 5 guys so I'm just going to say it as it is guys kana chiri chokwadi kuti vakadzi vakasiyana zvinotaurwa nevarume pavakadzi 5 handiti pane mumwe anogona kutambira chikapa pane mumwe anonyatsogona kubata murume pane mumwe anonyatsokufaya handimaona ane shuga mutapi chekudarika vamwe handi saka inise kufunga kwenyu murume anozowanira kupi noti kutaura chokwadi havangambofanani vese kuti madiro anoita first wife ndo madiro anoita last wife akuna zvinhu zvakadaro last wife chekunaka ichi chingatonyanya kutodiwa handimaona handiziviwo nokuti handizivi chinobuda handi ndakati ndobuda ndofarira zvokuenda kumaauti chidini handimaona saka hameno kuti muri kupaona sei ende hanzi tinototsvagira murume wedu vamwe vakadzi kuti vauye kana ndaona ari kuda mumwe hanzi is very much welcome kuti atore vamwe achiuya ngaauye ngatore tomutsvagira isusu mumwe anenge achiuya vouya guys do you think it's very normal zviri kuitwa nezvakaitwa zvirikutogwa nevakadzi ava do you think vari happy to sure or something might have been used on them pane vana 15 varipo pavana 15 varipo handiti I don't know hangu barika toza chitonaona nemari kazhinji kacho vanogona barika vana nemari vana select South Africa vane mari ndo vanogona barika apa varikugara one house and I thought maybe all I was going to ask kuti murikugara imba yakakora sei but anyway ndivaakanganwa ipapo varikugara one house vese handimaona saka panonetsa ende hanzi olakabvunza munhu wakanaka kuti hanzi pama inheritance wakapafambisa sei zvikanzi ndakangotane kuzvarwa kwavanoita guys mai guru havasi kuziva here vari kutamba apa havasi vanotozobhenefita more here kudarika vamwe ameno kuti munopaona sei munozvionawo sei guys anzi vabereki vedu takatovaudza kuti titori happy kunoku it's obvious kuti mubereki mutobatikana kuti mwana wangu angaenda pavarume 4 kuramba munhu mukomana asina mukadzi achienda pane munhu ane vakadzi vake 4 semubereki unotobatikana unotorwawo hondo handima unotorwa shanje dzemwana wako handimazvona saka anzi vabereki takavaudza kuti serai nesu kwatiri kunokuya very much happy handi atina mbokumbira help titori bo so they work to provide mba umwe anotsagare magwiri umwe otenga usavi wevanhu 15 plus 5 toti wana hapo mukadzi 15 plus 4 handimaona that is what 19 plus baba saka mumba munogara vanhu 20 I wonder kuti mvura anobhadhira mari pamwedzi I wonder kuti magetsi avakamira sei pamwedzi I wonder chikafu chavanodya pamwedzi hanzi kuna anti ava I wonder washeni yavanoita yevanhu 20 kuti yakamira sei I wonder how much she's getting paid because mukadzi manti avanotoshanda unless vaine 2-3 maids but vakadzi ava they pay for their own maid they do everything for themselves murume anoshandawo paanogona but obviously pamhuri yevanhu 19-20 unenge uchitambira mari kana wiki neuchechi anotamba nemari chaichaiyoyo yakati svibei ane mukadzi 1
I could have maybe taken mukadzi vakaita 2 handimaona Sonya kana naiye aripo nauyu naNusi kana kuti kana vamwewo hakuna vanhu vakatonzi uyai kuna chivha izvo, so vanochangoendawo kuti vanoindira mari asi vachitambawo makona avo magame avo kukona handimaona because anenge achitawo bhanzi pati ane 1. Saka zvina kundimekerawo sense guys, like akambozvitaura like tebe akauya panapa ina ndangoti haiwa kuna kwazvinoenda paditsunze dzifakadza vari kutowedzera guys anga ane 3 that time iko zvinave pa5 haminoti guys munozvionawo sei. Let's discuss about this barika hameno kwanzi muri ngadzikure varume tidambonzwawo muono wenyu pamakanga muchiona nezuro this live video makazvionawo sei zviri right here? Can you cater for vakadzi vesava? Munozogona kuinzanisa here barika takura ririko but not mukoro uno indakabva nangoti mwene webhawaini kana kwaya kwangodovata nezizowana wakashunura handimana iye murume chodovata nezizowana akashunura nokuti panotsva mpini handimana. Saka kana vakadzi vanava vadiki vachiti vese vari happy nemurume 1 apa hanzi handidyi mushonga unnatural. Imi guys ndidambonzwa muono wenyu guys, muri kuionawo sei nyaya muve nezo rakanaka?